Hi guys, welcome to Tife Files TV. We are back again with the latest gossip nyaya dziri kupisa dziri kutenderera pasocial media. Pana mai vakatamba kuita kunge vachachikoka musana kurally yeZANU-PF zvazoita kuti seWicknel Chivharo vaudze DJ wavo vachiti DJ Masomera please enda namai ava pana madzibaba Chipanga vapiwe akwa yavo ne $2,000 today. Driver's license kana vasina, she can start lessons today and collect her car in 2 weeks. Zvinhu zvezANU-PF mufaro wega wega ndozvataurwa naSeWicknel. Asi vazukuru vambuya neanda vataura zvinhu zvakawanda zvakasiyana siyana vachiti kwaasi mukadzi wemunhu here, vamwe vanhu vachiti ndokunonzi kurasa hunhu. Chii chavari kudzidzisa vanhu vezANU-PF? Mumwe munhu auya akati so mazigaro iwaya ndoaita vapiwe akwa. Mumwe munhu akati murume wake atori confused between ndomuendesa here nekundinyadzisa kudai. Imwe pfungwa yoti but tatopinda machena kaapa. Mumwe munhu akati hanzi magaro haana basa ona magaro aya akubhadhara. Mumwe munhu akati ndikunzwei futi muchiti nyasha haina dhiri. Vamwe vakatenga dzimba nawo iwaya, vamwe vakakwira ndege every week nawo aya. Tisataure mazita please. Mumwe munhu akati kutamba kwekusakwana uku ndochi mukadzi mukuru kuzunza magaro kudai. Mumwe munhu akati life iri easy kune vane magaro. Mumwe munhu akati the power of nyasha 2 seconds idzodzi munhu atopiwa $2,000. Mumwe munhu akati shame when a population of a country has to rely on donations from looters of public resources. Very sad. Varimwe vanhu vari kudaro vari kuti ezvinezvi seZimbabwe senyika tiri kutambura imari dzatiri kubirwa asi takudzipuhwa tiita kunge vanhu vasina nebasa rose. Thank you so much.